Vidari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakamborarama kumwe upenyu hwainge huchirwadza apo pandainge ndichiri kumusha, and each and every time mukoma ndinoti kana ndikada kudzokera kumba ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchisviba nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvakaitika pandainge ndichiri kumusha. Saka inini mukoma, amai nababa vangu vakashayika, ndokubva ndachizotanga kugara nagogo vangu. Saka ivo gogo handizivi kuti ndingapomedzera ivo kuti vainge vari muroyi here kana kuti what was going on, but pamba pamusha ipapo pagogo pane hushereketwa huripo, ende nanhasi uno ivo vana sekuru vanoramba kuti pamba apa pange pachiuya kuzochenurwa, because nyaya iyi yakatomboenda kwamambo zvikabva zvanzi gogo vari kufarira kuti vange vachitendedza kuti pamba apa pange pachizouya maprofita kana kuti n'anga, but ivo gogo vakabva vazoramba, vakabva vati zvamuri kutoita izvozvo mava kutondidzvanyirira. Saka nyaya iyaya ikabva yazongonzi yainge ichazotongwa, but inini mukoma at that time ndainge ndichitambudzika. Zvakazoitika kuti nyaya iyi inge ichizoendeswa kwamambo ndezvekudai, nerimwe zuva takati tiri kumombe ndakabva ndaita sekunge munhu ainge ava kurasika njere, ende mukoma ndinogara ndichingorwadziwa kana ndikaona munhu uyoyo anenge achinzi anenge achirasika njere, because iye zvaanenge achiona at that time imimi munenge musingakwanisi kuzviona, uye zvekare munenge musingakwanisi kunzwisisa kuti chii chinenge chichiitika kumunhu uya. So inini mukoma ndakati ndiri kumombe kuya ndokubva ndangobatwa nemamhepo. Saka ndakatanga kuona baba naamai vangu. Pandakaona baba naamai vangu ndakabva ndatofara, because ndainge nditori busy zvangu ndichitotamba neimwe best friend yangu. So ndo pandakabva ndangoti ndimama nababa vangu kaavo. Izvo ndainge ndatobatwa nemamhepo aya ndokubva ndatanga kumhanya. Saka ndichimhanya ndichiti ndikuenda kunosangana nababa naamai vangu, dziya shamwari dzangu dzakatongoramba dzakatongonditarisa, because ndainge ndichitongomhanya ndakananga mubani. Izvo mubani muya mainge musitomborina kana munhu ainge arimo. Inini mukoma ndakatarisa mubani muya ndainge ndichitoona baba naamai vangu, uye zvekare nemotikari iyo yainge yabva mukutengwa nababa vangu, because vakazoita accident mushure mekunge vauya kuzorakidza gogo, motikari yacho iyoyo yavainge vatenga. Zvino ndakati ndichimhanya kudaro ndo pandakabva ndaona kuti baba naamai vangu vainge vakazara ropa muviri wose, then ndokubva vazodisappear. Saka vakati vadisappear kudaro ndo pakabva pazoya umwe murume, but murume uyu handingati ainge ari munhu wedu chinhu chinonzi chikwambuka. Ndogara hangu ndichingoseka pandinoona mamwe mavhidhiyo apo panenge pachinzi chatobatwa. Inini ndakachiona chinhu ichocho hachitarisiki. Ameno kuda avo vacho vanozozvibata, maybe ivo vane simba rekuti zvinhu zvacho zvisazoita sekunge zvinhu zvinotyisa, but inini ndakachiona personally chikwambo. Saka chikwambo ichi mukoma pandakachiona ndakabva ndazotanga kutiza apa icho manje chainge chingori mugodzi mangu umo, because chaimhanya fast forward. Saka ndichidaro mukoma handina kutoziva kutoti shamwari dzangu dzainge dzatomhanya dzikatonodana vanhu vakuru. Saka vanhu vainge vava kungondiona ndichingomhanya ndichichema ndichiti ndiri kumhanyiswa kani, ndiri kumhanyiswa, kune chidhoma chiri kundimhanyisa, kune chidhoma chiri kundimhanyisa. Chakazoti zvino chotanga kundirova. Saka vanhu vose vainge vasingambondioni ndichirohwa nacho chidhoma cheche chaitouya mukoma chakabata shamu. Mukoma ndaita kushikwapurwa nayo shamu iyaya. Apa chaitondiudza kutoti shamu iyi ndatotanga ndamboinyika musalt, ende ndikuda kunyatsokukushwapura nhasi. Ndairohwa mukoma nashe, but ndaizoti paya kana chapedza kundirova ndo pandaibva ndazoona kuti ndava normal again. Ndozvitarisa kudai ndobva ndaona kuti ndinenge ndisitomborina mavanga anorakidza kuti ndiri munhu abva mukurohwa chidhoma. Saka izvi zvinhu zvakaitika mukoma, ivo gogo vangu vainge vachingonamata vachingoti ngatinamatei. Pamba painge pachingouyawo vanhu vekuchechi kwavo, because ivo gogo vainge vachipinda Pentecostal. Ndonamatirwa mukoma, ndaiti ndichinamatirwa dzimwe nguva ndaitonzwa kutoti munhu uyu ari kundinamatira
iye ari kuita zvezvokundisandudzira zvezvokuti ndinge ndichidona. Ndaizoti kana ndikashaya balance because ndakaita mazuva ndisingadyi, then nekuda kwekuzoshayawo balance, by the time pandaizonzi angasimuke tinge tichimunamatira, apa ndichinzwa nzara at the same time ndisingakwanisi kudya because ndaiti kana ndikadya ndobva ndarutsa. Saka vaizoti paya kana ndikanamatirwa ndikatanga kudzedzereka ndichidzedzereka ndobva ndazodonera pasi, ubva vati dhimoni riya rava kubuda, dhimoni riya rava kubuda. Ndakazosvikawo pakungobvuma mukoma paya munhu wacho paainge achindinamatira achinditi iwe unonzi ani, ndobva ndatongoitawo zvekutongotaurawo zvemumusoro mangu ndichitongokremerawo ndichitongotaura zvekunyepa kusvika zvazonzi dhimoni rairia raenda. But mukoma ndakangoramba ndichingochiona chidhoma chiya kudzamara ndazotiza pamba ndokubva ndazoenda kune imwe village ndikabva ndazotanga kushandirawo vamwe sabhuku ndichivafudzirawo mombe, ndokubva vazoti vainge vachazondibhadhara kamwe chete pagore. Handina kana kumbogara ndakaipiwa mari iya. Zuva randakavaudza kuti ndainge ndichida mari yangu ndichida kudzokera kunoona gogo, vakabva vati it is okay, enda kudanga. Mukoma ndakazoti ndaenda kudanga kuya ndobva ndikazotokaruka ndava kutotanga kutorohwa, ndikabva ndotonzi anga achida kuba mombe, ndokubva vazondisiya. But vakandirova mukoma, vakandirova zvezvekundikuvadza. Saka ndakazongorara zvangu musango musi wacho iwoyo. Saka ndakati ndiri munzira manje ndava kudzokera kumba ndikabva ndati but nezvinhu zviya zvakamboitika uko rekedzai ndinge ndichingoenda hangu kudhorobha. Ndakafamba netsoka mukoma for how many kilometers I don't even know. Ndaingofamba ndichingokumbirawo zvekudya ndichiti ndikasvikawo pandinenge ndasvika ndobva ndakumbirawo sadza, ndikasvikawo pandinenge ndasvika ndobva ndakumbirawo mvura, kuzosvika ndichizosvika kudhorobha ndokubva ndazowana basa. Saka ndinoti kana ndikafunga upenyu hwacho hwandakararama ndichiri kuzimu uye zvekare pandakazoya kunoku, upenyu ihwohwo hunondirwadza. Kune avo vanoti uroi hakuna, kana zvisina kana kumbogara zvakakuafekta unokwanisa kutoti zvinhu izvozvo hazviko. But inini ndakatochiona chidhoma uye zvekare ndakatoona zvipoko zvevabereki vangu zuva rakacheka nyika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndiri mudzimai, ndine makore 47 years ekuberekwa, iye murume wangu ane makore 53 years ekuberekwa. So mukoma nemurume wangu pari zvino tiri kungogara zvedu kuno kuSouth Africa, but hakutongogara kwekuti kushanda hatishandi. We are just staying in a country whereby we know kuti zvinhu zvizhinji tinongozviwana nyore, but takatemererwa kuti tinofanira kuti tinge tichipota tichidzokera kumusha, tinge tichinodongorera vana vedu. By vana vedu I don't mean kuti vana vakabuda mudumbu mangu, but vana avo vatakaenda tikanopiwa kuMozambique. Saka iye murume wangu ndiye akaenda akabva azonotora zvinhu izvozvo. Akati adzoka haana kana kumbogara ada kundivanzira, ndokubva atongondidana one day akabva ati mudzimai wangu ndine nyaya iyo yandikuda kuti ndinge ndichitaura newe. Ndikabva ndati taurai zvenyu shewe. At that time mukoma tainge tagara almost 7 years in marriage pasina kana mwana. Apako iyo nhamo yainge ingori nhamo yega. Lucky enough zvake iye murume wangu iye atongori nherera, saka there was no one uyo ainge achindishungurudza. Hama dzangu ndo dzainge dzatovawo hama dzake. Saka mukuzonotaura akabva azondiudza kuti mudzimai wangu uchindiona ndichikudana kudai, inini ndoda kukuudza kuti pandakaenda kuMozambique uko ndine mushonga uyo wandakapiwa. Akabva azonditi zvino mukadzi wangu ndainge ndakaudzwa kuti pandichauya kunoku kuzimu kana ndasvika kuno ndinofanira kuti ndinge ndichizotenga hari yeblack. Ndikabva ndati zvino makatenga here hari yacho yeblack? Vakabva vandiudza ivo kuti hongu vainge vakaitenga. So takabva tazobva pamba, then ndokubva tazopinda musango, but we did not go very far. Tikabva taenda pane pamwe pachuru ndokubva azovhovonora hari iya yeblack. Ndikabva ndati zvino dambudziko chii? Akabva ati hari iyi uchizoona ndichizotoiunza musango munomu. Ndatombozama kuti
ndinge ndichipota ndichidongorera each and every morning ndichida kuona kuti mari irimo here. Saka iye ainge ava kuti ndava confused manje because sekuru ava vakanditi hari iyi inofanira kuti inge ichizorara iri kuseri kwedo. Then akabva ati makuseni ndo pandinofanira kuti ndinge ndichizodongoreramo muhari. Saka pose apa hari iyi aiti usiku aibva azoipinza mukitchen obva azongoiisa kuseri kwedo. Makuseni ndo paaibva azoenda obva azonodongorera kuti muhari muya munei. Saka iye anoti ainge asina kana kumboona mari muhari muya. Ndikabva ndati madii madzokera? Akabva ati mudzimai wangu tinotenda hako nemashoko ako, but tikufanira kuti tinge tichidzokera tose. Ndinokutenda nekunzwisisa kwako. Saka ndakabva ndazomuti ko madii mangodzokera munge muchinonzwa kuti ko why zvinhu zvacho hazvisikuitika semaudziko acho amakaitwa kuti zvinofanira kuti zvinge zvichizodai. Saka iye akabva ati mudzimai wangu, kana uchida ndanga ndichifungidzira kuti tinge tichienda tose. Ndobva ndati zvakanaka ishewe. Ndokubva tazogadzirira. So mukoma takabva tazoenda kuMozambique, ndokubva tazoenda kumba kweng'anga iyaya. Takati tasvika kuya, then ng'anga iya yakabva yazotora hari iya, ndokubva yazotarisawo muhari muya ikabva yazoseka, ikabva yati mari yenyu 1 iyi irimo iyi. Mukoma takatoshamisika because ng'anga iya yakabva yazoburitsa zibhanduru remari ainge ari ma-US dollars. Tikabva tanzi tinge tichimbobuda panze, tinge tichimbonoverenga mari yedu. Saka takabva tazobuda mudare tichipawo vamwe mukana. Tikabva taverenga mari iya yainge yaburitswa muhari, but hari iyi mukoma ndainge ndakatombodongorerawo mukati ndikabva ndaona kuti mainge musitomborina kana mari. Takati tadongorera muhari muya ndokubva taverenga mari iya tikabva taona kuti mari yainge irimo yainge ichikwana iyo kuita 25,000 US dollars. Mukoma inini nemurume takafara, tikabva tatoita sei, totiza here? But murume akabva ati ngatisatizai nekuti sekuru ava vane masimba, vanokwanisa kuzotiwo kuona kuti tatiza. Saka takabva tadzokera zvekare muqueue kuzonosvika tichizonodzokeramo mudare mavo sekuru vaya. Ndokubva sekuru vaya vazotanga manje kutibatsira. Saka sekuru ava vakabva vati unzai kuno mari iyoyo nekuti mari iyi ndeyangu. Ndobva vatitorera mari iya, vakabva vati imi muchaita mari yakawanda nayo hari iyi yava yangu. Saka vakabva vazotitorera mayusa aya. Ndakarwadziwa. Saka murume manje akabva azoti nai sekuru, ko hari iyi kana tikazodzokera kuZimbabwe then hari iyi yobva yazotadza kutipa mari tichaita sei? Sekuru vakabva vazonongedzera kwandiri, vakabva vati uyu ndiye achakonzeresa kuti hari iyi inge ichizokupa mari muzukuru, ende kana akangogara abvuma iyo hari iyi icharamba ichingokupa mari. Saka ndakabva ndatongoti ini sekuru ndikukumbirawo kuti muge muchindiudza kuti inini ndinokwanawo papi. Vakabva vazotanga kundibaya padumbu pangu apa vachindibaya netsvimbo yavo. Vakabva vati uchisvika kuZimbabwe iwe urare nemurume wako, wazvinzwa, munge muchiita bonde. Ndokubva tati ehoi sekuru zvakanaka. Saka taitofungidzira kutoti zvimwe kuda tainge tatopiwa chipo chemwana since tainge tava nemakore akawanda tichingotsvaka mbereko tichiishaya. So takazoti tasvika kumba then ndokubva tazosika bonde redu. Mwedzi wacho iwoyo ndikabva ndatonzwa kutoti ndava kutofila somehow, ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Zvino ndakati ndabatira pamuviri, chakatanga kundinetsa ndechekuti panguva yandainge ndichiudzwawo nevamwe kuti mwana anofanira kuti ange ava kutotanga kutokika. Mwana aikwanisa kungokika kana ka1 maybe after 3 kana kuti 4 days. I was really worried. Takaenda kumaskani zvose zvikanzi zvainge zviri ball. Mukoma musi wekuti ndinge ndichizonozvara mwana wangu, ndokubva ndazozvara mwana wangu ainge akaremara. Ndikabva ndangoti zvimwe kuda ndiMwari havo vatonga kuti ngagoita sei, iko kuri kuda kwavo Mwari. Ndokubva tapama zvekare umwe mwana. Takati tapama umwe mwana zvekare ndikabva ndazozvara mwana ainge akaremara. Ende vose vana vangu the way yavanobuda vakaremara vanenge vakatongofanana. Saka murume akabva ati there is something that is wrong. Ende pose apa mari tainge tichiita tainge tava kusagara mumakomboni sezvatainge tichimboita tisati tabata mari, tainge tava kutogarawo kumadheudheu. So mukoma murume akabva ati madam panapa tikufanira kuti tinge tichidzokera kuMozambique tinonzwisisa kuti ko what is going on. Saka takabva tazodzokera kuya. Patakadzokera kuya ng'anga yaya yakabva yati ko uyu wani ndakati ndiye anofanira kuti
ange achikuzvarira zvirema kuitira kuti iwewe unge uchizokwanisa kubata mari. Hari iyi ndo zvayakataura. Murume wangu akabva ati naye sekuru, ko wani zvamusina kana kumbozvitaura. Akabva ati ko iwe zvawava kutoda kutonditongesa mudare rangu, n'anga munongodziziva kana dzakagarwa kuti dzinenge dzisina kana mafanisi newe. Saka tikabva tatongodzikamisa uso hwedu ndokubva tanyarara. N'anga iya ikabva yatiudza kuti urombwa, saka kana huri urombwa newe unofanira kuti unge uchipawo something kune chinhu icho chacho chawakarombera. Taka n'anga iya yakabva yati imimi saka munofungidzira kuti mungangorombera mahara here? Handiti chinonzi kurombwa, iwe unofanira kuti unge uchizopawo something kune chinhu icho chacho chawakarombera pachiri. Saka n'anga iya yakabva yati mhiko dzedu isusu dzainge dziri mhiko dzekuti taifanira kuti tinge tichizobara vana ava 5 mukoma, ndo vatakatemererwa kuti taifanira kuti tinge tichizobara vana 5 vose vainge vachazobuda vari zvirema. Nemurume tikati tichidzoka kuno kukuzimu tichibva kuMozambique hakuna kana ainge achitaura neumwe. Takazoti tasvika pamba manje murume akabva ati it is fine my wife. Apa ndainge ndingori misodzi ndichingochema because of the way vana vangu yavakazvarwa nayo vari zvirema. You cannot even take care of them on your own, let alone vana 5. Ndakabva ndatanga kushungurudzika, ndikabva ndati ivava 2 vacho ndinotovasema, handitogoni kuti ndinge ndichivagezesa. Kana kuri kunzi vakaita tsvina, maid ndiye anofanira kutoti ange achitovagezesa, uye zvekare ndiye anoitira sekunge ndivo amai vevana ava. Ndikabva ndati zvino 5 shuwa ndingaita kreshi yezvirema here nhai Mwari, but ndo zvainge zvitoripo mukoma. Ndakabva ndazoti kumurume ini ndava kuenda kunosungwa machubu. Hei, chikwambo chikati unonyepa iwe mukoma nashi. Ndakati ndaenda kunosungwa machubu ndakabatira pamuviri, kutoti nditi ndakabatira sei pamuviri. Munoziva murume kwangu akazoti one day paakandiona ndichirutsa akaita kugwadama pasi achiseka achiti ko makazodii, ko zvamakaenda kwani mukanosungwa machubu. Mukoma ndikabva ndatoona kutoti ya zvinhu zvemishonga kunyange ukaita nharo kana wakatoromba unenge wakatoromba. Ndakabva ndazombozvipa hope ndichifamba iye murume wangu ndiye aitondiperekedza ndichitoenda ndichitonamatirwa mukoma. Even machechi iwawawo emaprofets ava vanonzi very very popular munyika medu, ndakatomboendako kuma 1-on-1 ndichinamatirwa iwe ndichiti zvimwe kuda zvichaita right. But murume wangu aingondiudza kuti iwe zvinhu izvi kunyange ukaenda kunani hazvimbofi zvakachinja, ngatingoitai mhiko dzedu tingotsadzikisa mhiko dzedu. So mukoma ndakazoti ndaenda kunobatsirwa. Apa madoctors vainge vachitoti mwana uyu is very normal, akangobuda akangofanana nevamwe vake. Kuzosvika ndichinoti mumam 5 vose vana vangu mukoma vandakazvara vose vana ivavo ndakavazvara vari zvirema. Ende ndaitoti dzimwe nguva so ndichitofungidzira kutoti this time handimbofi ndakabatira pamuviri. Ndotoona kutoti ko ingawani zvandabatira pamuviri apa umwe mwana wacho anenge asati atombosvika kana 2 years wotoona kutoti watova nepamwe pamuviri. Saka zvakangoita zvimatwinzi kudai. Mukoma ndakabva ndachizotsvaka manje vasikana vebasa 2. Umwe wacho ndiye anongomainda vana vedu zvirema izvi, then umwe wacho ndiye ari responsible of taking care of the house. Ndokusaka ndakuudzai kuti isusu hedu inini nemurume wangu just to have peace of mind takabva taona kuti zviri nani kuti tinge tichitenga imba muno muSouth Africa. Saka most of the times tinenge tiri kuno kuSouth Africa zvedu nekuti kumba uko hakugariki. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vana vangu vari 5 kudaro vanoita kunge matwins. Ndaiti gore mwana kutombozama kunosunga machubu dololo ndikabva ndatobatira pamuviri same time. Zvakangoma hazvo vedu we, asi zvinopisa tsitsi. Vana ava havana kana kumbogara vakumbira kuti vange vachizozvarwawo vari zvirema. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.